Panguva ino vanhu vaya vachipembera aiwa nokongratulate VP Constantino Chiwenga. People they have decided they are watching situation iri kuitika mu the ruling party ZANU-PF. And panguva ino ise zviri kuitika nezvamuri kuona, muchiona ana Tungwarara vachitukirira, muchiona ana Tagurei vamwe vachipiwa warnings from the presidential office. Panguva ino vanhu vazogara pasi vanyatsokuona kuti aiwa, yes, we know what transpired kubva muna 2017 up to now. Kana uri munhu akangwara, ziva divi rekuenda. Saipinda pashoko ari kuda panguva ino vanhu vachisapota VP Constantino Chiwenga vachiona kuti ndiye munhu adori nani asina kana drama, anoonekwa kunzi ane chido nechizvarwa chemwana weZimbabwe. Not subscribe, like out on the bell icon. Tomuda pahendo yaJeremiah anobuda achiposta Tungwarara naChiwenga wamuri kuona buda nyora chiti, what is God saying about these two men, VP Chiwenga and Temta P Tungwarara? I said it before. VP Chiwenga is the next president of Zimbabwe after the current president. God has been preparing him for the position all the while, and at the right time, I see Zimbabwe being handed over into his hands. And what is God saying about Tungwarara? His political foundation is not firm, imperfect, is like fire that lights up for a moment but fades away. It's the heart and not the mouth God is looking at. Many words destroy, but few words preserves a man. Ndomasha kwanobuda toka panguva ino na Jeremiah achiti VP Constantino Chiwenga ari kunyatsoratidza kuti is a presidential type, munhu asingangotauri pese pese, paanotaura ipapo anotaura pakati chigo. And matauro ari kuita vamwe muri kuona ana Tungwarara anova maadvisors, munhu anotaura anoratidza ane speed, munhu anotaura anoratidza kuti anenge ane maemotions, anenge ane kamwe kadzungu kunge ari kutaura makuhwa nezvimwe zvakadaro. Vanhu zvavari kuuya vachiti munhu akadai neanoadvaiswa wacho ari panguva yakaoma. But VP Constantino Chiwenga munhu ari very calm, munhu anounderstanda matheatrics nezvese zvichiitika. Panguva ino he has won the battle and people vari kuuya vachiembracea vachiti VP Constantino Chiwenga, aiwa, rambai muri kurwa kwamuri kuita, and we are wishing you the best. Pinda comment section yedu zvafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, chita on the bell icon.